Muri yeZimbabwe manhero akanaka. Ini ndinonzi Chief Superintendent Mayor Kanyezi. Ndini National Public Relations Officer weZimbabwe Prisons and Correctional Service. Ndinoda kutora mukana uno kukuzivisai kuti pane vanhu vari kufamba vachishambadza mashoko ekuti kuri kutorwa mabasa kuZimbabwe Prisons and Correctional Service. Vari kushandisa social media. Regai ndikuzivisei manhero ano kuti isu seZimbabwe Prisons and Correctional Service kana taakutora mabasa tinoshambadza kuburikidza neHerald neSunday Mail uyezve paZBC TV. Kana taakushambadza hatina mubhadharo watinoda kuruzhinji rweZimbabwe. Hama dzangu ngwarai nekuti matsotsi awanda kunze uko. Zimbabwe Prisons and Correctional Service kana yaakutora mabasa inoita zvinhu zvayo pajekerere. Hama we, ngatibatsiranei kubata mbavha idzi. Asi ndega ndizve nditsinhire ndiwedzere kuti mbavha idzi haiwa vemutemo vari kuita basa ravo.